Saka imimi wanotaura kuti kwanzi Chiwenga akanaka. Ndiumbondiudzai kuti history yake chaichayi kunaka kwayaita yazonaka nhasi uno. Nokuti imimi mangogara makawengawo ED wacho. Nokuda kuti ane history dzake dzinomuwengesa. Saka uyu angosapota kuti pasine zvigananda. Imbondiudzai kuti Chiwenga panguva yakabiswa Robert Mugabe speech yaitaura kuti tiri kubisira nhingirikini Robert Mugabe ndei. Avasirivo here vaitaura kuti atendedzwa nembavha kutaura chete asati apinda panyangazve. Nyika yedu yagara inongomobilizwazve. Ava vakomana vezana ava matsotsika vanoti kana vachida kutsvaga vanhu vanotaura vachitapirisa mukanwa zvekuti Dhuwana Chiwenga nana Mnangagwa. Ndo slogan yavo ka yekuti vanotambisa mukanwa zvekuti munotapira zvekuti nyika yese inozunzika. Isusu vamwe tiri vanhu vanoda runyararo, vanoda tsitsi, vane rudo uye nenyika yedu zvikuru. Chinozokonzera kuti vanhu vaite sevanhu vanopesana paground kana kuti kusaonana kana kusataudzana inhawo yokuti kuna vana Dzambiringa munyemba. Vaya vokuti kana vakabikwa zvakadini kana ukatobika sanganisira nemabhonzo kuti upatise mabhonzo angatoibva ivo vasati vaibva. Nyemba dziya dzisingaibvi dziya. So handinzwisisi kuti kana tichitaura nyaya yedemocracy tiri kurwira democracy here kana tichiti nyika yaparadzwa neZANU PF. Isusu tokambena mumagurupu, mumawhatsapp, maYouTube, TikTok tichitaura zvikukurudzirana kuti ngatisapotei ZANU PF zvakare. Nekuti already ZANU PF ndi Chiwenga na Mnangagwa. Saka handifungi kuti dzedu dzinoshanda idzi mumusoro handifungi bai. Nekuti dai dzaishanda chaizvo izvo munhu akakwana chaiye anofungwa dzakakwana mumusoro iko zvino izvi nenguva atiri inei this hour makore atiri anaya unoswera uchitaura kuti iwe pamberi neZANU yakanaka chicha yakanaka. Nokuti pane different yakadini Mnangagwa na Chiwenga. Pane different yakadini nokuti otherwise Mnangagwa wacho ungatowa nehistory ungatowa better than Chiwenga wacho. Kutaura chete asati apinda panyangazve. Nyika yedu yagara inongomobilizwazve. Ava vakomana vezana ava matsotsika vanoti kana vachida kutsvaga vanhu vanotaura vachitapirisa mukanwa zvekuti Dhuwana Chiwenga nana Mnangagwa. Ndo slogan yavo ka yekuti vanotambisa mukanwa zvekuti munotapira zvekuti nyika yese inozunzika. Nokuti isusu munyika medu tagara politics chaidzo dzinenge dziri kure nesu. Saka tinongoti kuri kuenda mhepo. Ikoko ndo kwatinoenda. Hatina choice, hatisina choice neupenyu hwedu. Hatisina choice nekodzero dzedu. Enda hatichaziva kunonzi kurwira kodzero. Saka iyo ZANU pachezva yakaongorora ikaona kuti vanhu munyika muno mabalance takavaitisa kudhara. Saka ipapa Mnangagwa uri kutora kuti ED 2030 yakanaka. Vanhu vezANU vachiti ED yakanaka. Kune chikwatawo chiri kuti Chiwenga yakanaka. But ukatozisa paground unoona kuti vanhu ivava mukadzi nomurume Chiwenga na ED. Vanhu vakaroorana vakatochata. Zvamunoziva. Kana ndichitaura kuti kuroorana handitauri kuroorana chaiko kwepa muchato. Ndinotaura kuti pavakabisa Mugabe vakabisa vachiwirirana. Handiti Chiwenga ukadaidza Mnangagwa mukadzi wake ka wamudaidza vakatogarisana mumba zvakanaka vachitonyomba nokutuka vachitobatsirana kutorwisa. Ende murume uyu waitobatsiridza chaizvo kuti hakuna munhu anofanira kubvisa mukadzi wake pachigaro. Boza aimudisa chaizvo semukadzi wake. 2018 ndisati ndambobata zvimwe zvese izvi munorangarira here vaChiwenga vachikambenera vaMnangagwa. Mashoko avaitaura nezvavakanga vachikambira nokuparidza munozviziva here. Kunhasi unoyu vanhu vakuti Chiwenga akanaka papi. Pa 2018 iyoyo makanga muchiti Chiwenga akashata. Nhasi uno vanhu vakavhurwa mutaundi naana Chiwenga ivo nana Sanyatwe.
asi munanga kwakazviita zviya zviya ndisanga tona chiwenga vakapfura vanhu paya paya ndo vakapfurisa vanhu paya because handiti chiwenga aitaura here kuti tichakuprotectai pawaikambena hakuna anombokubvisai murambo hazviite ba tichakudefendai chaizvo saka orati kana iwewe uchidzwa iwewe general achita anga asati abviswa makii nyembe atorwa makii zvipaya achitaura kuti tichakudefendai what type of defending hazvireveka kuti pane kumwe kudefenda kunze kutoridza pfutika kana kuti nyika yaida kutorwa kana kuti opposition yahwina kureva kuti aitaura kuti ticharidza pfuti tinopfura vanhu saka vanhu vakapfurwa ka 2023 makazvinzwa speech dzaitaura Dhamani anotaura zvaaitaura achiita zvaaita achidini chiwenga akapembera nyika yese achipizwa chaizvo achitaura akamira pastage pamberi pevanhu asiri here kuti kwanzi ndichakupedza yese mapete mboneni Ncube abaiwa nemapfumo panhingini apa wangu vanhu achichema but chiwenga anga asingachemi saka imimi muda kutaura kuti chiwenga waukamu kuti munhu anofarira kufa kwevanhu munhu anofarira kuparara kwevanhu nhasi uno auda kutsvaga vasapoti kufunga kwenyu hama dzamboneni Ncube dziri kufara here nemashoko amunotaura saka imimiwo muri kutaridza hamuna hanya kana mboneni Ncube wacho kufa kwake kwamafira akaita saka nhasi uno akanaka manje chiwenga haasiriyo here kuti vanhu pindai murodhi tikapinda murodhi 1 2017 but haasiri here the same person wakubudisa mashoko ekuti hamusiri makabisa nhingirikini munoti makabisa nhingirikini afarisa maningi achikamenera idi akati hamusiri makabisa idi muna Mugabe tisu takabisa Mugabe isusu mazanu TF chinhu ndechedu ichi saka nhasi unoyu anaka here because 2023 munhu imba yamuti akashata saka kunaka kwaazoita nekuti apandukirana naMnangagwa saka anaka but spirit yekudzosa ED yakanga ine kuwirirana here nevana veZimbabwe yaakaita okay spirit yekukamena kwaaita maspeeches ese aitaura anotaura kuratidza kuti mukangoona mukanwa make murume uyu matauriro aita munotaridza kunaka kwomunhu here even 2018 kuti vamwe vanhu vari kuchema vakapira kuuraiva vanhu paaiti chakupedza ese mapete vanhu havana kupera here kuurava vana Chitsunga havana kufa here vana Masai havana kufa here vana Moblessing ari havana kufa here achiti chauswanya ese masenda nhasi uno vanhu havana kubaya majekiseni here vanhu havana kusungwa here saka imimi vanotaura kuti kwanzi chiwenga akanaka ndimbondiudzai kuti history yake chaichai kunaka kwayaita yazonaka nhasi uno nokuti imimi mangogara makawengawo ED wacho nekuda kuti ane history dzake dzinomuwengesa saka uyu angosapota kuti pasine zvigananda imbondiudzai kuti chiwenga panguva yakabiswa Robert Mugabe speech yaaitaura kuti tiri kubisira nhingirikini Robert Mugabe ndei havasiriwo here vaitaura kuti atendedzwa nembavha unoona inini ndosaka ndichizoita paipo kuti unopisa kutanga wakutuka but haisiro nyaya asiri here aiti Robert atendedzwa nembavha orit chimbondibvunziraiwo munhu wamuri kuti akanaka maningi wachona kuti pawakabisa nhingirikini mari yakatorwa mumachombo yakaenda kupi yakapuwa nyika here mabhokisi emadiamond egold wari pamwe chete naED wese ari mageneral yakapuwa nhingirikini here makangoudzwa kai muti mamune mari yakati mamune mari yakati mari yakatorwa mbamakasungwa here nezvinhu zvakanga zvirimo maassets gold wati matangi nematrain kwayakatorwa mana Mugabe and so mari zvese handingapedza mari dzakatorwa muvanhu vese ava dzakatorwa muvanhu vese vakatisa imi munoziva kuti mari dzakagowana idzi varume vakagowana ava yanga iri dikita ravo nhasi unoyu ivo vachona vakashiyana vakadya zvinhu zvakanaka stereki mazuva achona vana chiwenga vakapuwa mabhegi vakadya bhegi remari isingaita nanhasi vatambira bhegi rinorema saka imimi vanhu munoshandiswa nevanhu ava kana varovana vakangorovana maimanje izvo chiwenga akatonga akangonetsana umwe munhu futi maakuti akanaka nhingi akanaka futi ndavafanira kuti chiwenga akanetsana naMutsvangwa maimanje chiwenga otonga onetsana naMutsvangwa motochinja moti chiMutsvangwa akanaka izvo zvimaimanje nespichi dzaMutsvangwa izvo zvimaimanje ano but vanhu mafumangwana munofuma muchiti Mutsvangwa akanaka unoona ngativei nechoice even tikapera nenzara kana tikaparara nenzara kana tikashungurudzika kana kuti tikapera kuurava kana kuti kufa but ngativei nechoice not kungoti chamuka inyama ngataure chokwadi chaizvo kuti toda kuti ani atonge nyika uye kana tichisaudza leader ngatisaudze leader unodiwa nenyika une future nenyika une upenyu nenyika une rudo nenyika une chido nenyika une future yenyika nauiko zvinezvi
mazuva mairi chete panapa pokuti zvakafanana kuti vageza vari mubato muya maimbowaziva here imwe wageza maimbowaziva here nyika yese yezimbabwe wageza how many years vari mukati mebato rezanu pf vari mupolice bureau how many years kubva munguva yehondo maivaziva here vageza pasina kudzingana kana kutana kutukana kwavakaita namai manje apa kuti azotaura zvichigananga handiti inyaya yemhirizhonga yanga vatanda kunetsana mukati munoiziva here nyaya yageza nezanu pf munozviziva here pakabiswa Robert Mugabe geza ane mari yakawanda yakapa zanu pf kuti ishandiswa achiti anozodzoserwa munoziva kuti ane zvimwe zvinhu zvake zvisina kudzoswa nezanu hondo dzavo dzavanga vagara vainadzo about 4 million yakapa zanu pf geza I think kuti hazisoti akadzoserwa mari isina kudzoka but panguva yese pawaita ma-mp vari kunana goko vana geza vaitouraya vanhu ane history yekuuraya vanhu unana nembudzi yavo vakatora mapurazi chinchi kuti waite mazimari ati kutora mapurazi era nokushungurudzwa nokudidi saka pasina kudzingwa kana kurwisana muzano maimuziva here geza so vanhu munongojohwina zvinhu zvese zvese handiti nhasi uno zvigananda zvaakutaurwa nachiwenga nhasi unoyu pawakabisa ed Robert Mugabe achitanga kutonga haana kuziva here kuti munhu uyu imbavha haana kuudzwa here naMugabe munhu iyeye Robert Chiwenga titaurika kuti haana kuudzwa here nyika yese hamuna kuudzwa here ende hamuzvizivi here kuti imondi now chimbonudza 2018 payakapera yese takaona Chiwenga 2023 achikambena 23 payakapera yese saka muda here kuti Chiwenga anga asingazivi kuti pese apa teme yese yapera uyu angashana nembavha kana zvazotanga mai manje here nekuti uyu auda kurambira temu zvigananda zvacho uye vakasungwa ndivanani vangani papinda Mugabe pachona pabva Robert Mugabe vanhu vakasungwa pa chombo chete atakangondendedza ndizambichana so vangani mutati munakabvaishana na chombo chete tikaona vana veZimbabwe vari kunze kwenyika uko wakaita chimwe chinhu chinopesana nezanu pf vane nyaya dzacho dzinofambiswa kuenda kwese pasi rose kuti vapuwe permission yokusunga vanhu ivavo but sei vanhu ivavo vasina kusungwa vakanga vashanda naRobert Mugabe sei vasina kuita the same takambozwa mazuva apera achiti vanhu vese vakaba titoda kuti vadzoke vadini sei vasina kuita the same vanhu ivavo vasina kusungwa Chiwenga asiri vice here kubva 2018 sorry saka nhasi uno imimi munovhundutswa nevanhu vaku Chiwenga anga ari munhu anga akawimbiswa negirikini post remember kuti vanhu vachidzosana vanga vakatipana matips kwete kuti nyika handiti musati Chiwenga akanga apuwa permission nenyika kuti uchaita president Chiwenga haana kupuwa permission nenyika Chiwenga akapuwa permission nebato rawo rezanu pf naED vari vaviri bato rikatendera kwete kuti bato rakanga rabvuma futi bato racho haribvumi vakangotendera vari 2 avafanana nevanhu vakanga vachitengeserana mbanje kana kukwatetesana mbanje saka handinzwisisi vana veZimbabwe kuti chinonzi democracy kana kuti kurwira rusunungo muchiri kuchiziva here kana kuti maakuita sehowe dziya dzaiswa mupoison mumvura dzinenge dzichingoshama dzichingotamba dziri mumvura dzichingoshama so Chiwenga akanga akawimbiswa kuti iwewe kana ndatongawo matemu maviri ndikanga ndapedza ndosiyira iwewe wotongawo nokuti Chiwenga panguva yakuti atore nyika achitonga aibva anzi aita coup anga ari general saka Chiwenga akada kuita utsotsi hwekutambisa ED Front achiitira kuti iye post aitoida zvekuti anga asiri general akatotonga ipakutanga saka Chiwenga manjiko zvinezvi ED abva amera mazino akuti Chiwenga haufaniri kutonga nyika ED akuda kusiyira vanhu vake Chiwenga ndo zvaita kuti Chiwenga atsamwe ndinoda kutaurira vanhu vasingazive politics saka Chiwenga kutsamwa kwaaita manje ndo pawataka kufukurirana nyaya dzokuchitanga kupendana manje sekupenda kwavakaita ED Robert Mugabe vachimubisa mupawa vakatanga kumusvibisa nokumupenda ende for sure Robert aiba nevanhu ivava aiba ega yaRobert iye vana ED vanga varimo vachiba vese vana Chiwenga vanga varimo vari mageneral madiamonds ekwachiyadza vakadya vanana mai mujuru vanani vese vanana iwo vese vana Robert Mbofu vese vanga varimo vari maminister of mines one saka ndozvinoni ndekuti muti zano ikachinja nyanga moti imimi haisisi musoro hausisiri wezano
Saka ndotaura shona kuti vanhu ngavadzidze chinhu chinonzi politics. Chiwenga uri hungry nenyaya yekuti iwewe haungasiyira vafana vasina kukuisa pachigaro. Iwewe ndini ndakakudzosa. Chechipiri inini handingatongwa nevafana ava. Saka Chiwenga nawo it's hungry zvakafanana na ED pakaiswa mai mujuru. ED akaramba akati handitongwe nomukadzi handitongwe namai mujuru inini. Mai mujuru kuti wabiswe paya. Saka inini hangu pache zvangu ndoda kungoti vana veZimbabwe wake up. Don't kujoina zvinhu zvese muzvimagrupu kuti tiswera muchinyaudzana muchiita noise neruzha muzvimagrupu zvamunenge muri umu, muzvimachannel zvamunenge muri umu, muchinyaudzwa nevanhu zvavo. Vanhu vari mumachannel vazhinji vese vamuri kuona vari kutaura zvaChiwenga. Muri kuzviziva sei kuti vanhu ava vamwe vacho vari kupuwa bhegi? Kune vanhu vanoshanda naChiwenga vari pasi paChiwenga vanotumwa naChiwenga. Vari kutuma vanhu ava muWhatsApp group vari mumachannel vari kuvapa mari kuti vavakambene neChiwenga. Vazhinji mumagrupu maadmin emagrupu mamwe acho hamuzvizivi. Vamwe vacho vane zvavari kuhwandira kuti Chiwenga akapinda tinogona kuchanza zvakati nezvakati nezvakati. Imi hamuzvizivi. Munongodevera kutevera kungobereka kumusana kungotevera. So ndinoda kuti ndiyeuchidze nyika yekwangu kana kuti rudzi rwekwangu inini pachezvangu baba Chinogure. Ndoda kuti ndiyeuchidze nyika yekwangu kuti kana muchida kuzosarudza mutungamiriri wenyika, tangai matarisa munhu unogona kuzoita kuti nyika iende mberi, nyika ifambire mberi. Musangoteera speech dzevanhu dzinotapira dzekunyenga munhu pamedia kana kunyenga vanhu pamberi parari. Musatevera maspeech mamwe amunongonzwa achingotaurwa munhu akavhotomoka kuti zvikananda motofunzwa zvikananda zvinodzingwa kana kuti muchaona vanhu vachisungwa. Mazvinzwa? Musafungidzira izvozvo. Pakabiswa ED Robert Mugabe vanhu vese vakanzi under arrest. Maministers but mangani kwakasungwa acho maminista acho. Saka pamwe pacho ngatizive nyaya yekuti kana tichitaudza leader ngatirege kusaudza leader wekuti mangwana futi tisu futi tichazvisungirira, tisu futi tichazochema futi, isusu tisu tichachema futi, isusu tafeira kutsvaga leader wekutonga nyika. Saka ngative nemachoices ekusarudza mutungamiriri. I remember kuti changira Chiwenga wachona it's a group of sanction. Uri pamasanction. Even mai manje nyika kuti ifambire mberi nauchidzana nenyika dzemhiri. Hapana nyika dzemuAfrica dzagona kupfeka bhurukwa dziri dzega. Dzotoda kutobatirwa kutobata madziro dzochisimira nhingi bhurukwa manje. Saka hakuna nyika inosumuka muAfrica. Even vana kuramba vachinyengera vana China. Inyaya yekuti haigone kumira yega. Saka nyika dzese dzekuEurope, Asia, saka alright, ingava nyika here inotongwa nemapresident anongoenda kuChina chete nekuRussia nekuIran nepaBelarus apa nepaNorth Korea. Ingava nyika here iyoyo kuchidzana nenyika 4 chete pasi pano world. Ende nyika dzacho idzodzo chii chakaitwa nenyika idzodzo chamunoti mufananidzo chii icho chakaitwa nenyika dzakati? Because kana iri parliament minerals akanga achiita swapping vanhu vaichinjana nyika dziya dzaipuwa ma-kgs nemagram nema-kgs mari mabhokisi nematanzi nematanzi egold. Monza aiwa kubatsirwa. Usawira kana usawira mungaudzwa chiimi mwana mumba? Mungaudzwa here kuti baba namai vari kurwira zvakati? Saka ndo nyaya inonetsa iyoyo, ndo nyaya inonetsa yokuti vanhu ngative nechoice yekusarudza mutungamiriri chaiye. Iko nezvo munotuma Chiwenga kuUnited Nations. KuUnited Nations kwachona wangu already une boundaries, uri pamasanction. Even mukada kuti aende kunokumirira yekutsvaga mari kana kuWorld Bank kana kuIMF kana kuAfrican Bank IMF uri pamasanction. Nyika yacho ine chikwete kudhara already iye wacho pachezvake kunyika dzekuEurope hatoendi because uri pamasanction. Saka pamwe pacho tisabikira mudzimu mbavha. Mangwana shawe rabata raakubvuta mwana ari kumusana totanga kuti yowe titi takabika mudzimu, takabika doro, mwana atoenda, mwana amedzwa. Nhasi uno tiri kuchema izvo naED but takayambirwa naRobert Mugabe. Saka vanhu vachitaura nyaya yemareforms, Chiwenga chamisa nyaya ari kutaura yemareforms yakanakirei? Yakanakira kuti kana muchimuti akashata ZANU-PF inobiririra, kana nyika muchiti yakashata iri kuti ZANU-PF yakabiririra. Pawe neutsvene wewitness hwekuti kana paita mareforms, nyaya iripo ndeyekuti mauto anenge ane mutemo, anenge asisaita zvaanoda madira aJorgina
kana dzimwe nyika dzine dzakutasa mutemo uri kushandiswa kuti mauto ari kutedzera mutemo iwo here, kana akupindira achivhiringidza kureva kuti mauto ndiwo ari kuita kupu nyika, ari kukanganisa nyika, kureva kuti nyika mauto ndiwo ari kutonga nyika, kuti ZANU-PF iri kushanda nemauto. Saka kana mutemo wapo mauto anenge abatwa ruoko, haachabvumirwa kuisa ruoko mundiro. Mapurisa anenge abatwa ruoko haachabvumirwa kuisa ruoko mundiro. Then the same nemaorganization vanazeki vaya vanenge vakuumbwa nemapato ese, otopfudzwa zvoitwa zvinhu patsva, anenge asisabvumirwa kumira nebato 1. Judiciary inenge yaane boundary yomutemo chaiwo unenge wapo. Zvese zviri kuitwa zviya zvokupatsa namapato zvokudzinga vanhu muparamende zviya zvinenge zvaane mutemo. Manje mutemo chiripo chinochinjwa chichibvarurwa. Saka zvinenge zvaane mutemo. Zvese zviri kuitwa zviya zvese zvine chekuita nokumba vana Fazi vana Poland kupa vanhu chikafu motikari zvinenge zvaane mutemo zviya pamutemo wenyika zvine zvisabvumirwa. Zvine simba rokuti kana mamwe mapato akada kuti even abirirwa akaenda kumatare, kana even matare epasisi kana matare emunyika, zvinenge zvine umbowo. Zvinhu manje anaya chibhora chechikweshe hachina raundi inonyatsa kuoneka zvakanaka. Saka ndo pari kunzi ngatichiendai kumareforms, tapedza kuita mareforms kana vachamisa tochienda kumaelection. Kana inini ndarohwa Nelson Chamisa, ndarohwa ndakundwa zvokuti ZANU iri kuda kuisa Tagwirei, inoda kuisa Chiwenga, inoda kuisa munhu asina mhuno, hazvina kana nebasa rese. Kana achidiwa neZANU achidiwa nenyika, uri kudiwa nenyika. Hazvinei nemapato anopikisa zvokuti Tagwirei aiswa, Chiwenga aiswa kana Chivhaya aiswa. Imimi vana veZimbabwe ndimi muri kupindira hondo yemuZANU-PF. Muri kuti Tagwirei haiti, muri weZANU here, muri maZANU here, even maopposition mese muri kuita ruzhamiswa. What about to care about Chivhaya or Tagwirei muZANU-PF? Siyai zvakadaro. Imimi itai care nebato renyu, but itai care nemareforms ari kutaurwa naPresident Chamisa. Ngakuwe nemareforms kamunyika, kuitwa free and fair election, kuti parege kuva nekutukana nekurwisana, nokudika panenge pane mutemo. Kana ZANU yawina, kana kuti opposition yawina, kana kuti chii chawina, zvovani pamutemo zvochizikana kuti aiwa hazvisiri izvo uyu mutemo uri kuti. Saka ava varume ndo pavari kuti isusu kana yemareforms manje kuti mumise mauto kupindira panyaya yemaelection kana kuti kutsigira ZANU haazviti. Mauto hatisi mauto acho isusu. Kana yanyaya yemapurisa kuti mapurisa tisagone kuita simba rekushanda mapurisa hazviite. Kana kuti imimi tirege kukondora judiciary kana kuti zeki hazviiti. Saka mareforms isusu hatisi kuda. Ndo isaini yekujamba kwavari kuita inyaya yekuramba mareforms. Because mbavha dzinoziva, mbavha dzinonyumwa, mbavha matsotsi. Saka imimi vana veZimbabwe ndoda kuti ndikutaurire chinhu wani. Varume ava vari kuda kunzvenga nyaya yemareforms. Mamitsukutu yese yekuti iti 2030 yese inyaya yemaelection akabirirwa Chamisa. Temu yake iri kutongwa naMnangagwa neZANU. Itemu yaChamisa, itemu yeopposition. Vakachinja vakatora mavhotsi aChamisa vakatora awo akapa Chamisa. Muri kuona zvaitwa kuTanzania zviya kuti munhu unowina ne98 zvinoshamisa vana ED vari kukurokodedza nemaministers ari achikurokodedza munhu kuda kuti munyika macho hamuna vanhu kuda kuti munyika macho hamuna kana mamwe mapato dai akahwina kana ne45 kana 46 zvazvitori nani. Taiti isusu aiwa wamwe mapato akita ashaji 98. Saka mapato akavhotirwa nani mamwe mapato. Saka hamuna vanhu alright. Ko vanhu vari kudemonstrata kana president wechikadzi wekuTanzania Suluhu Salule akahwina, ko vanhu vari kudemonstrata imimi wana Mnangagwa nevanhu veZANU masapota eZANU, vanhu vari kudemonstrata muTanzania vari kubva kupi kana president weTanzania akahwina? Because vese vanogara vachimusapota ndiwo kamuvhotera. Ungati here wavhotera president wopedza wapinda murodi? Vanhu vari kuvhota muTanzania, vari kudemonstrata muTanzania vari kubva kupi kana president wemuTanzania akahwina? Wakomana vachatufa weKuliend, wakomana vaJolas, ndibatsirei ipapo. Vari kubva kupi vanhu vari kudemonstrata muTanzania kana iye akahwina ne98 kuda kuti andiwa nenyika yesezve? Saka ndo pari kunzi navachamisa nyaya iyo kuti mapresident emuAfrica anofurirana emuSADC kubira nekuponda maelection. Ndo iri kunzi no, isusu handei kumareforms. Inini handisi nhubu, handisi tsotsi, handisi munhu nyanya yekunetsa baini. Nelson Chamisa ndo zvaari kutaura. Ari kuti inini ndikuda chete mutemo wemaelection chete, zvinhu zviri free and fair. Zvokuti kana ndichinge ndarohwa kana avaro, because vanhu avari kutonga temu yangu kana ndikaenda kumatare hazvishande, kana ndikaenda kumapurisa hazvishande. Vanhu vari kupasa mutemo vachidzinga vanhu zvavanoda muparamende, but ukada kuenda matare kwacho ndiwo vari kukondora matare achona. Matare ari kuudzwa zvokuitwa nana Ziyambi.
Saka vari kuramba, saka muri kuona paronzi 2030 hatisiuda kuenda kumareferendum, hatisiuda kuzodidini. Nyaya iripo ndeyekuti kuda vanhu vakaenda kumareferendum vari kutya kuti pamwe zvinogona kuita munyama, but ivo vanoziva kuti vakaenda kureferendum vanobudirira because vakapa vanhu mari nemotikari. But imwe pfungwa futi vari kuti vanhu havatrustiki, saka beta tipwanye nyaya yemareferendum. Isusu ngatingoti hande kuparamende. Vanhu vari kuparamende vakatodya mari kudhara, vakatopuwa kudhara, ende kana nyaya yacho yakuenda kwanopuwa futi zvimwe zvimari zvemaoko muhomwe. MPs ese akatengwa kudhara akapuwa mari kudhara. Hakuna vanhu vanomirira nyika kuparamende. Vanhu vese vari paya vaya zvimbwa sungata zveZANU-PF. Paramende iya iZANU-PF pachayo. Saka ndo zvikunzi navachamisa. Isusu ngatiendei kumareforms, tiite nyika iite mareforms. Akusi kuti chamisa ndiye akataura izvo cheteka. Even pakanetsanwa nyaya yemaelection paya, vana SADC ndo zvavakasiya vataura. Vana Carter Center, vana European Union, vana African Union nedzimwe nyika dzakasiyana siyana ndo zvadzakataura. Even ICC chaiyo, International Criminal Court, ndo zvayakataura. Kusanganisira opposition chaiyo munyika inozikanwa iri kuti vanhu vakataura. Saka pari kunzi hande kumareforms. Saka iwo vari kutya mutemo weCarter Center, mutemo weUnited Nations, mutemo weEuropean Union, mutemo weSADC, mutemo weAfrican Union, mutemo wana America wakataurwa kuti enda itai mareforms mapato ese mugare pasi muumbe mutemo. Saka iwo vari kutya manje vanhu vezanu vakunzvenga. Imi mopedza vanhu moti ware futi nakusapota ichiwenga 20 kanoita chiwenga. Ava vari mada kuzama kuti imi musiye nyaya 23 nyaya yemareforms. Saka iko zvinezvi maakudivhaidwa manje. Vamwe maakuti Mnangagwa, vamwe maakuti Chiwenga, vamwe maakuti Mnangagwa. Saka maama ZANU here mese. Which means muda kubvisa ZANU here kana kuti muda kudzosera ZANU. Which means hamuna pfungwa yekubvisa ZANU but muna pfungwa yekutsvaga president muZANU-PF. Iwai ne choice varume. Yokuziva kuti remangwana renyu roupenyu nyika iya ichazova nyika here. Pane zvinhu zvamunenge muchingoita. Kwete kusapota nekujoina vanhu vari kurovana zvavo muZANU-PF. Mongojoina mongosapota. Kuita chinakidzwa. Siyana inazvo zviya. Kungonakidzwa, kuita kungonakidzwa. Hautozivi kuti uri kusapota chii, uri kutera zvipi, uda kubvisa bato ripi, uda kubvisa madictatorship acho ndeapi. Chiwenga uri kumubisa asiri mudictatorship, amuKristu. Shamwari, rinonyenga rinohwarara, ndosumudza musoro ravana. Hakuna munhu ungambofamba uchisumudza chibhakera kumberi kwevanhu iye achida kuti akambe navhoterwe kana kudiwa. Nyaya iripo, saka makaona vanhu vakaramba kupinda murodhi. Inyaya yekushandiswa. Vana vemuZimbabwe vakadzidza. Vana vemaZimbabwe vanofunga iko zvino vakufunga. Vakazviona kuti chinhu ndechezano chikushandiswa nokuitiswa. Vana karembera vakaitiswa zvimwe zvinhu zvavakaita zviya. Vanga vane shungu yekusunungura nyika but vanga vakahwandirwa. Vana baba mudiwa wese vaya. Dambudziko ripo nderekuti varume ava taivataura kuti varume musajoina crew iyi, magrupu aya ari kuti revolution mumachannels. Musashandiswa nevanhu ava, vanokukuwadzisa yava. Because ivo vanhu vachona vaitara zverevolution vachona, mukavabvunza mapato avo vana Sarwaka havana mapato chaiwo paakamira chaipo kuti bato rake nderiri. Kuti uti ari kuzania ipi yacho, because Chiwenga ari muzania naMnangagwa. Saka vana Sarwaka vano muzania naMnangagwa papi, havazikanwa. Kana kuti vari kwaMonzero vari kwatibati kwashabangwara vari kuG40 hazvizikanwe. Vese vakomana vese vana Sole vese vana Tochka vese vana Geza Junior vese, because ikuru yakatiza kuZANU-PF panguva yakaningina Mugabe paya pakaningina ikuru yakatiza ikaningikina, ende ikuru nanhasi uno iri kutofungidzira kuti yanga ifunza kuti kaisa pressure yekuti Chiwenga anowina yanga yakataimirawo kuti pamwe tichaita machairman, tichaita MP, tichazoitwa maembassy, tichazowana mari mabhegi sezvakaitwawo timu rakasapota Chiwenga. Mnangagwa achibva timu rakasapota Chiwenga rese rakasara rikabudirira rikasumuka. Ndo zvanga zvakamirirwa, ndo zviri kudiwa nevakomana vese vamuri kuona vari kupusha Chiwenga, vari kupusha nyaya yaChiwenga vese. Paground vanenge vane mamwe vanhu vari kuvapushawo futi kuti pusha vakomana. Andini muri kuzviona? Inyaya yekuti vamwe vanhu politics munodzipinda but hamudzinzwisisi, hamudzitsvagurudze, hamuongorori politics dzacho. Vese vakomana vari kutaura zvaChiwenga vese vati Chiwenga muofisa havana mapato vese ava. Mabhogasi ari kutsvaga nzira yekuti vazowanawo balance. Vanhu ivava kutsvaga kuti vazowanawo balance support. Saka vari kutsvaga kusapota munhu anozovada, munhu anozovarangarira, munhu anozovaziva. Saka inyaya yekutsvaga kurarama mari. Imimi manje muri kuona vanhu vachirikuruta vachienda kumachannels, moteerera machannel vachiti Chiwenga akanaka. Tangai masecha history yana Chiwenga. Mombosecha chamisa history yake, mosecha Chiwenga history yake.
kuti Chiwenga nasuno iye wachona unonzwa vanhu vachiti Chamisa ngawo yabatana naye Chamisa oenda kubatana na Chiwenga. Chamisa ni president akahwina akabirwa zvamunoziva. Chiwenga akavhoterwa akabirwa kupi? Chamisa it's a president pachake pari because une vanhu vakawanda vanotungamirira vanomutevera vanomufollowa muZimbabwe. Chiwenga une vanhu vanomufollowa vangani muZimbabwe? Wakahwina kupi kwakahwina. Saka there is no need yekuti president aende kuna minister kana kuti kuna MP. But MP ndio unofanira kuenda kuna president. Amuone kuti pane zvimwe zvokuti munoshora zvimwe zvakadhakwa muchitaura machannel menyu nemu WhatsApp group. Kushora munhu ari kudiwa nevanhu, munhu ari kuterwa nemasi. Chamisa mopedza futi mota Chamisa wacho une bate. Saka Chamisa wacho kana asina bato, why muchiramba muchingotaura zva Chamisa every time? Vakomana imimi veJolas. Ndinokunzwa muchitaura maningi kuti Chamisa ari kuramba kunhingirikina kubatana nevamwe. Chamisa une bato here amuruti aramba achibatana? Ndombo kubvunza imi vakomana veJolas. Une bato here Chamisa? Mai manje. Why muri kusiya vanhu vane mapato vanongonzora vana Shabangu vana Love Mumadhuku vane mapato ka? Iwo zvino ndakanzwa nezuro futi muchitaura imi vakomana veJolas. Pachano penyu apa. Mukati Chamisa audzwa kuti atedzere zviri kuitwa kuTanzania. Ari kwete kungotundundundundu. KuTanzania vanhu vari kudemonstrate vachitungamirirwa nemilitary. General arimo mari kutendera kuti vanhu vademonstrate. MuZimbabwe vanhu vakademonstrate vanopfurwa nemilitary. Vanorohwa nemapurisa vanosungwa. Saka Chamisa une power ripi? Maopposition ari muTanzania vari kuwana power because vari kushanda vari kutungamirwa nemilitary. Varume, kana muchitaura zvimwe zvinhu taurai zvinhu zviri pachokwadi kwete kufadza nyika. Nekungoti chete zvinhu zvingonakidza zvingofadza zvingokana kuti mari ipinde mukambani kana kuti munhingirikini. Pane zvimwe zviri kutangai maongorora kuti chokwadi chiripo. Chamisa vachona unopeta makungopeta here maoko acho. Iwo ngati bato riri kushanda rakabatana nezanu nemauto. Mauto pari zvinezvi haasi kumirira opposition ruling party kana kuti mamuto ari kumirira vanhu ndiwo ari pamberi kutotungamirira achinhingira kuti vanhu vasarwiswa vanhu vachaitwa sei. Vanhu vave nepeaceful demonstration. Saka musafananidza zvinhu zvemuZimbabwe nemitemo yemuZimbabwe nekuTanzania kana kuti mageneral emuZimbabwe vakomana veJolas nemageneral ekuti akatosiyana zvachose vana Sibanda nemageneral ekuTanzania kana kunyika dzekumusoro. Saka akona kutuka Chamisa kusaka pekutukira Chamisa. Muda kuti Chamisa kana ati vanhu pindai muroad vanhu vouraya moti mazviona Chamisa. Hamutane futi munobudisa futi pamachannel penyu kuti Chamisa akaurayisa vanhu. Izvozvo vanhu vakasungwa vanhu vakadini apa? Hamusi kumbotaura kuti Chiwenga naGeza vakasungisa vanhu. But Chamisa kungosungisa vanhu mai manje apa. My way vanhu kungosungwa apa. My God. Ane munoziva kuti ane bhora ndiye ane magwa. Chamisa kandiye muridzi webhora zve. Saka vanhu vese vakangomaka Chamisa. But kana muchiti Chamisa hana bato siyana nenyaya yekuti Chamisa. Udzai vanhu izvozvo kuti ngavasiyana kana Chamisa asina bato endai kune vanhu vane mapato. But Chamisa ari kuti inini bato rangu inini nevanhu vangu nenyika tinoda mareforms. Ndokuti zvinhu zvese zvinake munyika tiwirane kana tibatane ngatigadzise mareforms then tinobatana. Saka vanhu ngavatanga kubatana kana mapato ngavabatanezve. Chinonetsa chii kuti mapato ese aya aende kunobatana vaumbe nhingirikini mareforms mutemo wenyika kuti vabatane. Saka imimi kubatana kwamuri kutaura imimi kune chiko chiri kuhwandwa mukati umu kubatana kwacho. Alright, kana kwava kubatana kwamapato ngakuchidaidzwa vana mutengi gava wedzimwe nyika even vana Britain chaiwavo nedzimwe dzemuAfrica shoma ngavauye vamira apa because Britain is a former colonizer. Ngavauye kapa zvosainwa napasi zvodhindwa napasi kwete kungoti inini wachinogurei nanhingirikini navaGeza tokosainirana hedu tiri vatatu kana vairi kwakuti takasainirana. Mangwana Geza anofuma achinishandisira chipower because vane masimba emilitary kudhara. Chiwenga Chamisa una power unofuma ushandisirwa military power, police power. Unorasirwa uko unodzingirwa uko. Saka hazvina umbowo zvamune muchitaura zvese. Chokwadi chiripo nechekuti supportai president wamunoziva kuti nyika ichatungamirirwa ikanaka. Aikona kutera spirit mashoko anotapira emunhu. Akona kutera kutapira kwamukamwa memunhu kutapira kwamo. Imi 2018 chii chakaitika 2017